tichi celebrate aka birthday redu. Happy birthday to us. Anditi ka 12 years of broadcasting mufunge tichiramba tichiendera mberi nadzo nyaya dzakasiyana siyana. Uyezve tichiti titeverei pa Facebook page redu Resta FM tichiti sounding good all the time. Pamuchetika ne page rakanzi iro Tilda Live Sim. Saka muchidimo ngamafichane izvi ndezvimwe zvamungangotarisira manheru anasinoyu. Singati ke ngezinye zezindaba ke lingazikhangelela ke kuntamba make ya namhlanje. Saka iko zvino ngatichimirirai kuti tinge tichipinda ka munyaya yedu yanasinoyo. Ngamafichane komanje tinisilindele ke ubana ke singene kundaba yethu yanamhlanje. Tilda Live. Sounding good all the time. Right, sounding good all the time indeed. Akomana kamukonono ari muno mu studio nasi unoita kurohwa nehana kuti yey kwakanaka here. Tine muri pano vauya vari vana pamwechete kana ana baba 1 2 3 4 5 6 7 8 ndimba yevarume makadiko vana baba. Tiri right kwakanaka here kwabviwa kwabva kana kuti kwamabva kune vanhu vasara kutori nevakawandisa. Nemawandira makaita mabva mauya muno mustudio makawanda kudai ndikati ndofunga vana vakwabviwa ka ndofunga kuna kana munhu asara ikoko. Right. Mukaona vanhu vachibata pane chino chirongwa mati no toda kuya ikoko pa Tilda Live. It's either paita zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa kana kuti zviroda kutofumurwa. Ndizvo nai? Right, saka imimi pazvinhu zvandataura papa toda kuita seya. Zvoda kufumurwa. Pana roda kufumurwa. All right. Okay. Right. Ndofunga ndichataurawo ne akamiririra muri. Tonzwa kuti imbori nyaya yeiko kana mungakwanisa kuti rondedzerawo zvizere kana riri dambudziko kwarakatangira kwazvakabvira pamakazoona kuti apa panenge paita problem apa ndo zvatoda kuti tinge tichita sei tichinzwa kuti imbori nyaya yei. Ndinoona kuti ndati Tilda ndakamirira mhuri inei. Dambudziko redu rane nguva yakareba rakatanga kuna nasekuru vachingofa zvisina tsarukano kusvika kuna nababa. Right, baba munenge mamhanya mabva mangoenda ipapo padambudziko chaipo. Chitiudzai mamiriro akaita muri makadai muri madzikoma here vanin'ina here vana baba here muri vemhuri imwe chete here zvakamira sei? Okay, maita basa takadai so tiri mhuri imwe chete. Inini ndikutaura ndini mukuru kuna vakomana vese ava vakagara pasi ndibaba. Ndiwo baba vakakubereka? Ndibaba mudiki. Vana baba vedu so vakatibereka takamira kudai vakashayika namai. Saka ndibaba mudiki. Kana muchiti takamira takadai vana baba vedu vakashayika muri vana baba vangana apa? Vana baba vakashayika pavangana? Dzimba dziri panapa pane dzimba 4. Vana baba 4. Vana baba 4 vakashayika. Vakashayika nevamwe vasina kwanza kuuya vana baba vakashayika. Vana baba vacho vasara 8 vanga vakatowanda zvinosvika kuma 50 chaipo. Vana baba venyu vakaberekwa vachisvika kuma 50 ndezve pabarika? All right. Okay. Saka venyu vana baba apa 1 2 3 4 vakashayika zvongo. All right. Ko vana mai? Vana mai vakashayika zvakare. Vana baba nana mai vakashayika. All right. Ava ndi baba mudiki? Baba mudiki. All right. Okay. Ngatichiende munyaya yedu. Saka dambudziko redu taona kuti afirwa taana baba avo taane mhuri takuti towana sekuru takatiwa nemwana womunin'ina wedu uyu ari kukamira apo kuSouth Africa akaita accident isina kutsarukana machibva ikoko kuSouth Africa. Ndezvarini? Igore rino muna Machi. Igore rino muna Machi. Kumashure kwesongwa idzi dzinoitika dzimwe nhama dzisina tsango dzakamwana anofa asi achitaura zita remunhu tiri kushandiswa nenhingi tiri mugadheni. Saka taingoti ana baba vachete vachatungamirira. Saka pakazova mwana wedu munhu aitaurwa ndiani? Paitaurwa vamwe baba mudiki vanonzi Milton. All right, hatsuda mazita. Paitaurwa munhu. Hatsuda mazita. Paitaurwa munhu aitaurwa ipapo. Aitaurwa nemwana nemunin'ina wedu kuti ndari kunitendza kugadheni.
handi ari kuita sei kundishandisa kugadheni kurima. asi aishanda mugadheni aita zvekurima muriwo nekutengesa zvichibagwe aingoita zvefarming zvakawandisa but muningi wedu pakafa aitaura chi zvinhu kushandiswa nditori pakati zvikati ashaika. Nyaya iyo yakambofambirwa asi yakangopera panzira because ana baba vaita sei vaifambira nyaya idzodzo. Pakaitika zvakare chimwe chikambo mwana akafa zvakare angopuwa nzimbe nambuya akadzipwa gore rapera pamberi rakafa. angakurasa 10 years angari muzukuru zvikashamisa zvakare. Saka mukomana uyu mwana wedu ashaya kuSouth Africa takabva takurawo takufamba kuenda kumaprofita akaita sema akaita accident pabasa mota dzimapasi dzakaroverana ndobva atongoshayikira ipapo. Namai yakadhonza almost 3 weeks kuti zvigadzirwe kuSouth Africa. Baba vacho vachimhanya nekuhistory kuno vatangonzwa zvakare kuti pane dambudziko mumusha menyu mune munhu ane nyoka ane vakaromba kuromba kwakaita ikoko ndokuti vanenge vauda ropa. Saka nyoka yemunhu ane sumudza umweivhesa ubva akanda kumunhu anotise otofa. Nhamo yakaitika zviva mukomana akauya tikamuiga tikagara wokusouth tikati mukomana zvanyanya izvi isatokura tikada kuti ana baba vatiite zvinhu izvi hazvitese hazvifambi isingatichidenzai nababa tivaudze zvazvinoba tikuda kuenda kunonzi kugata kundotsvaga kuti mwana wedu aparara nei. Takaronga tikawirirana kuti ndozvakuita tikaudza ana baba kuti isu tafunga tiende kugata mutitungamiriro panyaya iyi. Vana baba vamwe vakabvuma vamwe vakaramba. Mumwe akavaramba kuti ina handiti izvozvo hatitange taenda kwamambo toudza mambo tozoenda kugata ina handiti izvozvo. Mumwe akabva aramba anova zvakarisa bhuku akati handiendi ndiita zvechechi ingoenda ichiti ndakablessai. Taenda takataenda kumapostori postori aida kuti zvinoda munhu wese ndokwatakaenda kumapostori. Tasvika mapostori akabva asvika nokuprofita vaibva vataura zvinenge zviri padare kuti munhu akadai angaita nharo zvakadai zvakadai anorwara zvakadai zvakadai ndiye munhu akakonzera izvi ari sekuru. Saka munhu akatofa ari kuchema vanhu vese vari kuti akatasana bhuzi description yakapiwa ndiye munhu aita aizikanwa. But hatipererei pano pakataura vanhu vamwe baba zvakazi ndimi makatora mushonga musingazivi kuti mushonga uyu ndewei. Mushonga uyu wakukutorerai mari nevana votambudzika nevana venyu vamwe vacho havacharoorwa nekuda kwechikomushonga vakomana havacharora zvakare. Tikati hatingaperere pano hande pamwe takaita zvakare imwe meeting tikamutsvaka zvakare imwe muprofita akauya mumusha tikadinza kuti ana baba tiri pamwe chete tikanzai basa ngariitwe asi baba zvakare vano mutungamiriri wemusha sabhuku vakaramba zvakare kuita kuuya padare iro. Profita akati maramba burisa zvinhu zvenyu kana mutaure zvandada kuita inini mhiko yangu ndakurera hoko mumusha menyu pamunhu ega ega anenge azoita zvinhu zvake kuzobatwa. Tikawirirana nababa hoko dzikaroverwa tasvika pamba zvakare pasabhuku akarambawo zvakare kuti handire hoko pano hapana haparori hoko. Tikapfuura tikashushikana kuti kwano vanogoramba sei kurovera hoko. Nyaya ana baba vaibva vatanga kutisungisa kuti vana vari kutoendera pamberi vazodii. Takamboenda kusocial kuslai tichitaura nyaya yedambudziko kuti tsvagawo munhu anotibatsirawo kuti dambudziko iri romusha ripere. Tikanzwa tienda social tikatendedzwa mapurisa. Mapurisa akati hapana nyaya mugadzisai chine vana. Isu tikamhanyawo kuenda kwamambo tikanzi ana baba venyu vakangasa ngavauye kwatiri. Kusvika nababa vakazoenda kwamambo. Mambo akati aiwa uyai ndakuya kumusha kwenyu ikoko toita nyaya iyi tiri pamwe chete. Taita nyaya tiri pamwe chete toona ndezvipi. Maprofita odenzwa ari kutaura izvozvo toona dambudziko riri ipapo. Shuwa mambo akauya zuva 30 May nyaya ikataurwa. Muprofita akadapuwa nguva yake zvikazonda mambo nemapurisa anga aripo. Uyu munhu kuti aite basa iri anongedze kuti uyu ane chakati hazvichiite nekuti munhu womunharaunda. Mambo anogona kunge achiziva nezvemhuri achiziva nezvemhuri iyoyo munhu wopadhidzo zveshuwa muprofita iye. Vana baba vakafara nazvo vakatenderana nazvo vakanzi namambo Mangwende chitoranai vana baba nevana venyu moenda kwatete Tilda munotaura nyaya yenyu nedambudziko renyu. Kana maenda ikoko muchaona kuti munhu haana kubatsirai mataura nyaya yenyu kuti inzwike munhu wokubatsirai. Inini mozondidenza panouya munhu iyeye achiuya kubatsirai tenge tiripo dambudziko ripere musha wenyu uchene. Saka nhasi takaita dare musi wa22 nana baba taona kuti nguva yapera. June akatarwa namambo kuti zvinofanira kunge zvapera. Vana baba hapana chavangati vaita. Tikabva tavayeuchidza tatuma muzukuru kuti achimbotenda vana baba kuti vapapi nenyaya iyi. Ndipo takaita meeting musi wa22 tikanzi tikatanga achitendai kana chipiri kana chitatu. Vatawirirana pai kuti tikuya kuno. Vana baba vaifanira kuya panapa vari 5. Vana baba vese vakuru nemazita avo takanyora. Uri musatauri mazita? Vaifanira kuya panapa vari 5. Tikati tofamba sei? Alright, musati mauya vana baba vakabvuma kuti muri kuuya mese hongu vese vari 5 hongu. Alright,
vabvuma kudaro tikati saka mafambiro ana baba mongoyawo isani kuti hatina mari isu tosangana pano nengwe fast 6 zvikandaiwa ndizvozvo tosangana tafonerana vakati ai vari kuuya kusvika nhasi tazoona tauya kudai kuti dambudziko redu ratinaro tikwanise nge tichibatsirwa asi tauya namamwe baba vazodzokera vaita vasuda kuti nyaya yaite vataure pamhepo asi dambudziko redu isu roda pamhepo tiwane kubatsirika tiwane kubviswa zvinhu zvimusha zvokuti tambudza bozi ndufu dzacho dzawandisa tingonema musodzi pamatama vana vabatikaodza zvinhu zvedu havakwanisi kutibatsira saka todawo munhu n'anga chainotibatsira bozi maprofita vari kukundikana tafamba maprofita akati one day hanza dzere hadzirorwi isusu vacho tinoroora madzimai togara tinetsana namadzimai maprofita anoti aiwa mune zvikwambo zvamunorara nazvo vanongogara nemukadzi asi pakati pako pane mukadzi wechikwambo amakapiwa nana baba maprofita aitaura nabo varipo but hapana ari kubvuma pana baba one akangobvuma kuti ndakapiwa kutora mushonga welaki kuma90s achishanda basi wapana baba wakatobvuma pana baba vakatishe vakati ndangotorawo mushonga isingazivi kuti mushonga uchapanduka uchitorera vana vangu mari kana ndichazoita murombo zvakadai ndomatariro mabvumira vaiti mushonga wavakatora ndowei vanga vati handiwe laki ndakangotora mushonga wari kuhwange uri welaki laki rekubatawo mari nekupromosa saka mari yacho vanayo havatorinawo kana sendi vakatoudza maprofita kuti hauna kana sendi iwewe utotambudzika iwewe nevana vose vana avo utotambudzika vari kushanda chazvo asi hapana chavanobata baba vakazvibvuma kuti zvishuwa ndo zvandakaita asi kana takuuya takuti nyaya tichigadzirisa musha vanobva vati ina handiende kumapostori ina handiende kun'anga hatinodi zviro zvese izvozvo izvo tinonamata saka vanotidhonzera kumaprofita vanoziva kuti zvinhu zvazvibudi alright ndofunga mataura enyu makamirira mhuri but sekutaura kwamaita muri kuti sekuya kwamaita mumwe nemumwe atori nematambudziko ane zvaari kutoona zvaari kutosangana nazvo saka chirege ndofunga pane dzinonguva rege tichange nababa vane heti yebrown imiwo dambudziko ramuri kusangana naro nderei maita basa tetituta zvamunoona upenyu hwakaoma tichifamba kudai tete ukaona takuuya kuno neusiku kudai tichisiya mhuri dzedu kubva kumusha kwamuriwo uya kuno hakusi kuti takagarika kutambudzika ndofunga ndakazvimirira ini pache zvangu kubvira zvindatanga kushanda ndakatomboitawo zvinhu zvinobuda zvaitoratidza kuti patoo nemurinowo chairo kutoitawo mabhazi kutoita zvimotikari zvakatowanda tichishanda muno muguta muno asi zvinhu zvakatanga kuzongoti mbombombo tete motikari ino yarovera ino yatsva wagara shopu yatsva watiraya kuita chino hapana chiri kubuda vana chaiva ndakabereka pache zvangu inini i12 pau12 vanayo pane vakomana 7 nevasikana 5 asi kuti uone kuti pane chiri kubuda kubva kuvanasikana 2 vakaroorwa hapana ari nyasori pamurume zvekuti ungati mwana wangu ari pamurume mukuru wacho akangoroorwa zvekutiziswa haana kumbogara gore apuwa mwana takazongoona mukwasha auya nababa vake achitaura kuti tafunga kutora muzukuru mwana wenyu taakusiya chikonzero hachitauriki munongoziva zvinoita vanhu pagona kutanga ungonza ane nungo anozotaurisa pamusha anga akaroorwa kukaroiwa saka unozongoona wega kuti nhau idzi hadzidze kuti mwana wangu anoshupa asi kupomerwawo ndikuda kwekuziva izvi zviri kuitika mukati meupenyu hwedu unobva watozviziva kuti pafamba mhepo yeyasumuka mudiki wacho izvozvo kutaura kwandiri kuita uku ari kumusha kuna mai vangu nemwana nemimba yatokura mukuwasha haasi kwanisa kuwana basa ariko kuchitungwisa kwavanga vachiro chavo paupenyu hwawo zvimwe zvacho tete zvevamwe zvinenge zvichiendeka asi kuona kuti zvako iwo hazvisi kuendeka zvakamira izvo kutaura kwatiri kuita kunoku ndaita madzimai asvika 5 wandinaendewo chi5 unoita mudzimai zvinongotanga kungonetsa waita mumwe watenga stendi watombovaka zvinotanga kungonetsa wosiya watora chinonetsa mushushe kushusha hapana tete nechikonzero chekuti handisiri ndega mumusha ndiri kutizwa vanofunga mazwa kana mukoma wangu achitaura nevamwe vachataura ipapo vanhu vari panapa vazhinji vacho hapana ane mukadzi wekutanga ndomaperera zvinongoita watoinvesta mumukadzi aunenge uinaye kuti ndiye andichagara naye asi utozopedzera unoti
ndatosiya makicheni unit, mawardrobe, mibhedha, stand ndasiyana, ndatovaka cottage ine 3 rooms, matoita vana. Asi wosiya zvinhu zvese izvozvo, unotanga futi muupenyu hwekutanga kurara pasi kusvika watsvaga mumwe mudzimai, wotenga futi mibhedha. Ini pachangu pandiri panapa, mibhedha yandatenga nemawardrobe nematv, zvinozadza kana dzimba 3, nekuti pese pandakaita mudzimai ndakatenga midziyo, handairara pasi. Simba ranga richiripo, uchiri kunzwa gore ndakasisa 50 musi wa 5 Mei, ndatokura. Asi kuti unongedze kuti chandakanyatoshandawo muupenyu chekuti kana ndaparadzika nhasi ndaenda, vana vangu vandakaita vari 12 vari kungodzoka, vari kuvarume vari kudzoka. Vakomana ndiri mumwe ari kuCape Town, kwakafira mwana womunini wangu futi. Pabasa paari izvozvo wangu wacho haasi safe, haachakwanisa kufamba nemotikari yepabasa. Ani ndikangotora motikari yepabasa kungobuda gedhi repakambani anobva arovera. Vamwe vana vari kuCape Town vevaningine vari panapa, nevamwe vana vakoma vedu vasiri pano vari kuCape Town iko, kune vana vakawanda vandosvika kuma 27. Asi hapana achiri kukwanisa kufamba nemotikari kutaura kwatiri kuita izvozvi. Vakutya kubata kufamba wokutya kufa, kutotya kutyaira chaiko. Hamene zviri kuitika kwavari vese izvo vanofuna, hatichakwanisa kudhiraivha. Vamwe vangu vatenga motikari dzavo, vamwe vangu asi havachafambe nadzo, havachafamba vakapaka. Kunyanya patozorovera mukomana uyu nerori yepabasa achifira panzvimbo nenzira isingataridzwi kuti munhu angafe, asi mukomana akatoshayikira panzvimbo. Mwana womunin'ina wangu arapo, anove ndiye azoita kuti nyaya isvike payasvika nhasi, nekuti takaona kuti zvino zvakaya kutouraya nevana vatakabereka isi tichiri vapenyu, kuti tinozovigwa nani. Vedu vatakabereka zvanhanyira kune vedu vatakabereka ndo vakufa tichiona, saka isi tosara tichichengetwa nani. Vofunga nemashoko mashoma iwayo, ndingasiyire umwe munin'ina wangu. Okay, baba mune tete matambudziko atinawo akakura. Sveberei pamicrophone Peter. Anotonetsa akatowanda kuatsanangudza, nguva yacho inoreba. Ndichitaura ndiri inini, mudzimai wangu mukuru akarwara. Kurwara kwake angorwara negumbo, ngotadza kufamba panapa, achiti mune chinhu chiri kundidya. Takambozama kurapisa kuita zvese, but hapana anze yaita sei yaibuda. Plus ndongo wakaita mamiscarriage anosvika 3. Ndakaita 3 years inini ndichishandira chipatara, ndichiri muno muHarare, senzera chipatara, ndichifunga kuti pamwe mudzimai achaitawo chii, achaita zvakanaka, asi zvakakona kuzosvikira zvatomutora kusvika ashaya. Baba wangu inini wekundibereka wangu achiripo, munoziva kana une mubereki anomira, anotrayawo kudhifenda mhuri yake. Baba wakati ngatimbofambai tione kuti mutanhingina muroora chii. Takaenda natete nevamwe bamunini nababa wangu neni. Vamwe bamunini vakaramba, vakati inini ndakuita zvekunamata, handiende kun'anga, handiende kumaprofita. Takavasiya zveshuwa takaenda. Kwatakaenda ikoko takasvika tichiudzwa zvataifungidzira izvozvo ndo zvakasvika kundobuda ikoko. Zvadaro takagara, takangofunga kuti sevanhu venyama weukama tinongoregererana pamwe zvapfuura zvapera. But tinoona madambudziko aya anoramba achingouya. Saka kuzosvika kuti zvese zvibude izvi inyaya yomukomana akafira kuCape Town, nekuti paakashaya generation yedu, we call it third generation kubva kunana baba. Vanhu vakati mafiro aita mwana uyu hakuna mufiro wakadai. Takaungana semhuri tikati ana baba, ndimi vakakura kudhara, kana munhu ashaya zvisinganzwisike, even zvinonzwisika, maita sei? Zvanzi tinoenda kugata. Tikati sisi ndokwatoda kuenda izvozvi nhasi. Vamwe vaipa maexcuse kuti totanga taudza mambo tozodii, tikati aiwa hatisi kuzvida zvese izvozvi, tikutoda izvozvi. Mota tinadzo idzi, tangoita collection yemari dzefuel, bvatenda mota dzedu 4 dzakazara, bvatenda kumasowe tisvika tindodzwa tsanangudzo dzatakaudzwa ikoko kumasowe kuya. Asi chakaita zvese zvibude kubatana kwemhuri, because kumashure kwesoko chero inini pandafirwa nemudzimai wangu taingotorana mhuri yemababa wangu tofamba takaita sei. Apa makazongoisa musoro pamwe chete. Apa takaisa musoro pamwe chete sedzinza tese kuti ngatibatane. Even patasvika pamasowe muprofita akati mafadzangirozi ndo chinhu chekutanga, zvamaita izvi hazviitwe
mukore unoyu kuti vanhu munobatana mese kuita chinhu chimwe chete. Okay. Saka ndo zvaita kuti zvese izvi zvifumuke. Saka isisi chichemo chataya nacho kuno kutete kutsvaga rubatsiro. Sevanhu tinenge tisisina mari takamboshanda but zvese zvakapera. Okay. Saka tikutsvaga munhu anogona kutibatsira. Totoda n'anga chaiyo godobori ndo anokwanisa kubvisa because maprofita anongotiudza kuti pane zvakati asi kuti vazozvibvisa havasi kuzvikwanisa. Alright. Ndonga ndapedza mutete. Okay. Baba mne. Inini handina zvakawanda zvekutaura. Ndimi mune mwana akashayika. Ya, ndine mwana akashaya. Machallenges acho akaoma. Mafiro akaita mwana uyu kana pakaita accident pacho kana mukapaona panongotyisa. Nekufamba kwandaita ndiri kuCape Town kuchimbonobvunzira waitotaura kuti mwana ari kuchema achitaura kuti kusekuru mandiurayirei ndine chikwereti chini. Aichema ari pai? Mweya mapostori aichitiudza arichitaura kuti mwana afa uyu ari kutochema achitaura kuti sekuru ari kubvunza kuna sekuru wamutema nenyoka because pana sekuru waya minoti sekuru wacho ndewapi wainzi vane nyoka yavanotenderedza ukanda ukatema munhu. Saka pakatemwa ipapo ndo pakabvaita tsaona. Saka nyaya yacho yakaoma. Handikwanisi kuti nditaure zvakawanda. Chatiri kutokumbira maprofita vanombotibatsira apo nepapo muri kungoda rubatsiro ndicho. Kundiso chaiyo hatisi kuiwana. Saka tandiri kutokumbira godobori chairo kuti ritibatsire kuti tikwanise kuti tive tiri vanhu tinoitawo mabasa edu atinoita atinozvishandira. Hapana chatinombowana. Unobata mari imwe inotyisa, hapana kwaunosvika nayo mari iyeyo. Saka tandiri kukumbirawo tikawanawo godobori rinokwanisa kunatsotibatsira nokwanisa kubvisa zvinhu zviri mumusha medu, zvinhu zvakarema zviri mumusha medu, zvakarema tichitaurirwa nekuona kwatinoita zvinhu zvacho zvimwe zvinoitika mumusha medu zvakarema. Saka tandiri kukumbirawo godobori rinokwanisa kutichenesera musha kuti tishande. Izvozvi ndakatoona kuti ndidzokere kubasa kwangu kwandinoshanda, ndakatoona kuti hapana chinombondibatsira kuti ndidzokere, hapana chinombondifadza kuti ndidzokere because ndikuona kuti hapana chandiri kushandira, hapana chandiri kuita. Mari yakawanda tinobata asi hapana zvainoita. Okay. Handotenda. Alright. Okay, tinzwe baba mne ndikumira mutonze ngiya yende pavari vakagara pa. Okay. Saying for the individual. Alright. Titetuda tinofara nekusvika kwataita vana. Toti tinofara pati mwoyo tiri kuchema. Senge ini ndomboti dzokere back mashure 2000. Muri muna June 10 June 2000. Handadzeri yaida kurorwa. Ndakatumwa nababa wachirwa penyu. Kunzenda kwamuri unotenga chikafu kuti ramupwasha awe. Wazoona chikafu. Shuwa ndakaenda kwamuri kusenda. Ndasvika kwamuri ndinomwa nguduru ndamwa chiduru. Zvakatika zvinhu zvangu ndikati chidzokera kumba. Tite ndakakwira mota. Ndakudzoka kumba. Asi mota ikafa tamuraini. Asi akunge kusiri kufamba. Mota yaida kuti ndiburuke. Hongu ndakaburuka. Ndakapinda pane munhu musha muraini medu. Mumba pana baba. Pane mbaya ndakanopinda. Ndasvika pamumba mwemene ndakasvika mukicheni mune hutsi waipititika. Saka ndakasvika mubhenji. Chandakagona kudaidza kuti amai vari kupi. Pandichipedza kudaidza kuti amai vari kupi navanhu abuda. Ndakabuda chiti kusekuru masikati 4 o'clock. 4. Ndakabuda ndakumhanya. Ndatotendera brain. Ndakasvika mumba mukicheni zuva rakadai amai nababa varimo. Handakukwanisa kuona munhu. Ndaiona rima chete. Ndikati baba Kwevo vakagara sei mune hutsi? I don't know. Handizivi. Okay. Ndasvika ndikati amai inini izvi zvamandituma izvi. Ndakangokukaisira ndamboziva kuti ndikupani. Because ndisingaoni. Chandakagona ndechekuti ndakunorara. Ndakanovata asi hope
dzacho ndakaona kuti ndakwandiwa matwuru kusinga kuti ihope shuwa dzandinadzidzi chii chimunyazoitika. Ndakatanga kurota bamudiki wakashaya baba uyu vachitondirova mambamba kuti izvozvi muka unotaura baba zvawaitwa. Ndakambotraya kuti ndirare but zvakaramba ndikambondifuka kuma 1 o'clock kuenda kuna baba mukai chii ndati mukai wakamuka tikagara mudhaini ndikatanga kuvarondedzera ndopa ndakambotiwonei baba makai maitwei utsi uyo ndakatwisidzwa ungori mushonga. iwo vana baba vana kuona utsi baba vangu vengu asipo ndinaitobva kwamura ndikapinda pamba pari baba avo alright vandikutaura atitaure nezita alright okay pamba vandabaitwisidzwa uchi mukitchen alright right ndo ndasvika tikati baba vandati baba ndaitwa zvakati mandituma zvakati ndatenga zvinhu zvenyu asi baba pandadzoka baba ndiwa ndakataura direct ndapinda pamba panhingi asi paitwa zvakati kadzi wo alright ndovana vanati mama ndaane nzara nguva idzodzo amebva vanotora chikafu pandakatadza kuchidya chikafu ndaitomwe ndiri kuona honye muchikafu mubread mamusina kudhakwa tete unodhakwa 7 hours here doro randirinopera ndapedza kurondedzera mai nababa kunze kwakatochena ndakukwanisa kurara bozi hope dzisingatombouyi ndaingoti kapotsera baba uya vhaya kuhope kwangu muka izvozvi ndakazoti kwaedza kuseni ndomusi waida kurorwa sisi tetera vakwasha kwavachinja data wana kuzokwanisa kuuya vakachinjira aitoni ini ndakanga ndakutopenga prince atotenderera baba vakazomhanya mukoma wangu first born imba meri avapo panapa vakabva vangosvikawo kuna kwavaigara ndokusvikawo vaudzwa nababa ndozviripo panapa ndobva ndatanga kugara zvikadzirondedzera zvavanyora pasi aidono kuti vachinaro here ngini sitori racho yandakanyora ndopa vakati baba ndichatorara nemwana ndakutenda naye ndakaendwa neni kwakatiyo kuzumba kuna vamwe ambuya vari ikoko ndakasvika pamba pacho tichiri kuziva kuti masvikira ndakaita ndakasvika ndikarohwa nemvura namai vacho panapa pakabuda t-shirt yange iri yewhite pakaita blue pangwa pakaita kare yeblue wapedza kudaro ndakapuwa mvura yekumwa ndakarudza chigoro chakadaidzwa ndakachizwa nyama yemunhu kumashure 2000 yati kuta nezvayo inini ndakusvitsa 50 years handina mudzimai tete ndofunga ndakamboenda nemufacebook ichikutaura problem yangu nemukadzi izvo ndine 3 months ndasiyana nemukadzi kungoerekana ngoti mukadzi wangu daiwa chibva panoendako madi hapana nyaya handina mukadzi kutaura kuno ndirikugara ndega ndanga ndiri kubotswana kubasa murungano kwekuti basa rapera chienda ndakadzoka first week yafebruary musi wa 21 february ndaifamba ndichibva mumashops ndichingoenda kwandiri kuenda uchienda kumba pasina gumba pasina gumbo rangu iri ramuona ndine rakangoti pwa pasina kana masikati machina kuma5 rangurira kuti bwa gumbo iri hamuna kukanganisa utsika tete hapana pakadai tete mukanganisa kutsika pakadai pasina kana chigusa asina gomba yeah ndabva ndakaenda kumba ndikanovata ndikati hapamwe zvichapora but gumbo tete ndakazoenda kwachiremba kuti gumbo rakatotyoka bhonzo sure ndikarapwe nanhasi asati apora ndofunga February up to now gumbo iri saka tete zviri kuitika mumusha zvakaomarara kurombwa chaiko kusingaiti ende haasi munhu 1 ane zvinhu izvi mumusha munhu mune nyoka 4 vacho vari kudziona nyoka dzacho vari kudzibata here mapostori ndivari kuonekwa here mapostori pavanori pamweya vari kuona nyoka idzi imi mufana akambodziona here hadzioneke nekuti mushonga bhosi pari kunzi pane tsvimbo yasekuru wedu akashaya tsvimbo iyi ndinopinduka kuita nyoka but pazoita vamwe varombozvawo zvinhu atete vacho vakaromba vane mari havana kana mari vamwe vacho ndofunga kana mukatarisa dare rine taifanira kunge tina nababa vese muno sematarwa akatwa namambo but vana baba vamwe varamba kuuya vamwe vauya vakaramba kuti vainterview pano hatizive kuti varambira chii isusu tina nababa vakafa tisiri kutambudzika isusu tete inini neuyu tisitanga tiri paristi yekuenda inini neuyu tinonzorara nenyoka inini zvimandiri panao
ine ndotorota dzimwe nguva nyoka zvichiendera pamusoro pemba yangu toi kurara nenyoka sei mukadzi ndosaka ndisina mukadzi ndodzwa musana mwezi mwe ndomuka musana uchirwadzo mwe ndarara nemukadzi iri nyoka ine ndarara naye zvitomo ini leo takatorwa muprofita unzi mnenge uri pashiti remwedzi uno takatopuwa kakundisa katakapuwa kunzi tirarame kusvika nhasi kuti tisvike mustudio mwemo tete tatambura mhuri yatambudzika hanga dzedu dzinodzoka kuvarume hadziroorwe zvekuzvitaura mukoma wangu izvo ichokwadi vanodzoka indinaye mwana futi akangomitiswa akarambuka hatina vakadzi tiri kurara nenyoka atete tatambura toda rubatsiro ende hatisi kuda muprofita ba toda n'anga chaiyo ndokwanisa kubvisa zviri mumusha mari dzapera tichiedza kutoendesa kunomu mari dzichienda hatisina kana mari toda munhu anotibatsira tete tatambura mukatona tasvika kudai kwamurira kuya kuno kusvika kuya usiku uno zvakaoma nekuti nyaya yasvike pairi apa munhu takaitanga neweslay media vaya alright it's okay tsatauredi mazita kuti takabva nekupi ndo vanhu vakatibatsira vanhu vaya kuti tisvike patiri tete tatambura tete ndinoti naiwawo tete zvakwana tibatsire tete kana tichikwanisa kuwana godobori ngauye mumusha aite basa abvise zvinoitwa zvezvirimo tinotora vamwe baba vari kunzi vakatomanifesta vakamanifesta vakaenda nemhuri iyateitwa nekuti baba wapenyu vanoenda nemhuri yavo saka vakatakurwa musaga baba vasingazivi kuti vari kuendeswa kupi nevana vavo vaonya kubereka vakasvika kwanomanifesta vakabuda mazina anenge evhamba yaya manzara akareba vachiti ndinoroya vachidaidza mazita evanhu vanofamba navo wakatadza kubuda hanzi wakatadza kubuda mbomari vachitsvaga tobuda nepapi vanhu vavanofamba navo ndevehukama kuzoita vamwe vatorwa varimo muraini vanorowewo futi muraini mene une varoi vachiti vari kuroyere hatizive tete vanoroyere inini handina chandinacho yandiroyerwe tete tatambura tinokumbira rubatsiro alright it's okay ko baba mni maita zvenyu tete tichisanganiswa nemi kudai muchingoti gaga ndinovimba kuti zvatasanganiswa I think dambudziko redu rapera muchiona tichisvika muno kudai so kutaura kwatiri kutoita madzimai hatina ekutanga mudzimai wangu inene ekutanga akatoshaika angori kana angoti musoro bvatongoshaika after ashaika mune zvakawanda zviri kuitika mumusha zvekuti zvimwe zvacho kunatsa kuzvitaura zvinotorwadza ndifunga zvakawanda ndo zvataurwa kuti ndizorwadziwa kuti tisvike patiri apa inini pandiri ndakamira sekudai imba yangu inini yemukadzi wangu wechipiri ndine madzimai mairi ndofunga yakapiswa ndofunga ndo yanga iri yega ndizvo zvaibva yangopiswa ndofunga muna March 2022 then April kwakashaika bamunini wedu wanova munin'ina wababa akashaika 17 April then May vakwashaika muzukuru angori kana achitodya nzimbe atobva kuchikoro ari kudya nzimbe vatongonzi atoshaika ndimei uyu then June vakwashaika tete hanzvadzi yana baba mumba medu futi semusemimo vangori kana vari kutofambirawo zvekuti vaida kufambira kuti muzukuru ashaika zvaafamba sei kuti azosvika pakushaika vasatotombodzoka nemhinduro yekuti vatipire kuti patakafamba pai zvakafamba so tauzonzwanzi tete vaye futi vaita sei vashaika ndiJune then July vakwashaika ambuya vakabereka ana baba wedu isusu nana tete ivavo vese vakafa vashaika July zvinova zvinhu zvakatondinetsa kuti zviri kumbofamba sei beta timboita sei timbofamba timboona kuti tingawane rubatsiro here but mukufamba mune zvatenziwa zvakawandisisa kuti nyangwe tikashanda isusu pachedu hatimbofa takaita mari nekuti tichingopiwa mari haisi kushanda kune vari kudzitora nemushonga inongweka ndatoona kuti inga handisisina mari yakati uchakuzoti mari yafamba sei but mari iri mumhomwe saka ndo zvakaita kuti tinyanye kufamba tibatane semhuri kusvika tazobatana nevakoma vedu ava muri kuona kudai idambudziko ririmo mumusha ratiri kushuvira kuti ripere asi tikutadza kuti tozwa kuti ripere sei nekuda kuti maprofiti chaiwo vari kungokwanisa kunongedzera kuti dambudziko ripo ndeiri kuti vachipedza dambudziko havasi kukwanisa saka
kushuwira kwedu kwati kuti dai taona vana n'anga chaidzo dzinokwanisa kubvisa zvinhu izvi mumusha zvisine kuti zviri panani asi tikuti zvinhu izvi ngazvibviswe musha uchene tive wanhu chaiwo nekuti patiri hatisumboonekwa sevanhu asi kushanda tikushanda hapana chatinacho tete maita basa. Alright. Baba Munini musati mataura ndofunga imi kana mapedza tochizonzwa kuna baba vanova ndovega vari pa right. Ndinotenda hangu kuti tiri muchinipa mukana wekuti ndikuudze izvi kuitikawo pamusha medu. Ini ndisina akawanda wekutaura. Uriwo musi wakaitwa dare rekuzoti mambo wakwanisa kuzotaridza kuti mukaenda kuna Tetudha unokwanisa kubatsira vanhu vanokwanisa kubvisa zviri mumusha. Ndakanga ndatobva kunoita basa rangu ndine mombe. Ndichidzoka ndichikumura mombe dzangu chiti ndiye ndokongwa ndaumwe kudare ringe ranotanga naye ndakanonoka kupedza basa randaita. Ndapedza kutochinya pane muzungu wandimirira ndati tichienda. Ndakangoona rima kumeso. Ndezvemanje imwedzi umwe wemwedzi wapera ndazadheti. Ndakwanisa kudona. Ndakwanisa kuridza chiwanga chiva muromo ichi. Ndopamakakwara muromo. Panakakwara pamuromo. But muzukuru akasvika muzukuru wangu atokadamba padhuze pangondisungudza ndakadonera panga pasina kuzokana kana chii. Ndakapfeka sheti. But ndichingogadziwa muzukuru ndakati ndisumudze. Ndisati ndisumudze. Ndangodadzira muzukuru ndibvise mbezi ndakatanga kuwawiwa. Nanhasi pandiri papa ndorwadzwa nemaoko aya kubvapo kusvika mumapendekete mangu. Zvakangotanga ipapo. Kutanga ipapo pasina yaita. Ndinonorwa uswinyiwa ndikanotwarisa kuti ndikazvizora maoko esai kuti zvipere hazvina kukwanisa kunge zvipera. Saka isi tokumbirawo nana baba wese vari kunge vari kuramba zvavo semarambiro avaita nofa vamwe vatoramba pano muchivaona vatobuda vakaenda vakadzokera. Tasakana baba wani tokumbirawo vanokwanisa kutibatsira vanouya vachibvisa zvirimo mumusha vasanzwe kuti ndiani kuti nyaya yakatosvika kuna mambo wedu. Saka tokwanisa kuti tikumbirawo kuti mutipowo vanotibatsira. Makaroora here mune mhuri? Inini kuroorana ndanga ndinayo wakatonitizira mai handizivi kuti achagarawo futi here nemadambudziko atiri kuita. Tivanongosvika vachingoenda. Right. Ndofunga vana mese makwanisa kakuti munge muchitaura. Regai tichinzwa baba, regai vatsikisirewo ningikeni maiki yedu. Baba, vana vese vataura. Ndimi baba makabereka vana. Chii chiri kuitika? Muri kuroyereiko vana naye baba? Tinotenda hanzvadzi yangu. Kudai izvi zvinhu zvinenge zvakabatwa, zvinhu zvinenge zvakatorwa nemunhu achiti iye ndiri kutora zvinhu zvakanaka asingazive kuti zvandiri kutora izvi mangwana zvichapedza mhuri. Saka tauya kuno ndodambudziko riri kutaurwa nevana vangu ava. Alright. Hongu ava vana venyu. Imimiwo magarawo nemadzikoma enyu nevaning'ina venyu ndimi kavana baba vacho. Pamuri kutaura mega pasina vana ava. Muchinzwa matambudziko ese ari kusanganikwa nawo. Imi mese sana baba. Mune muchitaura kuti chi? Mune muchiti chi? Isisu sana baba tinotaura tichiti ngatibatane nevana, tiri vana vemhuri imwe chete, asi zvinozoshamisa pamberi apa vamwe vangu vanotanga kuramba zvinenge zvitaurwa nevana, kutsvedza ushaya kuti kuchii zvabva nekupi zvakadaro, nekuti tichinge inini maziviro angu urongwa uhu hwapa kuti tisvike kuno nhasi
vana vasangana vana ndo vakasvika pakuti ana baba hakuna izvozvo handei vakakugarisai pasi vakati tatambura vana baba unganai apa ndinyatsotiudzai chii chiri kuitika saka mune mhinduro here yekuudza vanhu mhinduro hatina mhinduro yanengatoti mhinduro ndokuuya kuno kwataita asi mauya muri mega ka ndauya ndiri ndega vamwenyu vari kuti chii zvaitika ndezvekuti zuva kana rasvika rekuti vanhu maakuchisimuka kuenda asi makambemawirirana tanga tawirirana mabvumirana mese muri 5 tanga tabvumirana kuti handei inini ndiri pano ndanga ndisingatokwanisa kutouya ndazotouya through wanapa ndanga ndati inini ndakabatikana asi ndini ndazouya ivo vabva vatadza kuuya kwacho hati pana akuti aiwa inini ndichakwanisa zvikonzero hapana chikonzero hapana chikonzero asi hamunzwe tsitsi here kana kurwadziwa nezviri kuitika upenyu hwevanhu zvinoitika zviri muvanhu tete zviri muvanhu okay zviri muvanhu alright mumwe anonzwa tsitsi mumwe haana tsitsi dzacho nekuti ndiye anenge akazvibata zvinhu anazvo pakaipa muri yezimbabwe ndo nyaya yatinayo muriri muno vari kutaura ivo kuti vatumwawo namambo handiti vakati hanzi endai kwatete tilda allright kwatete tilda kwacho ndipano pastar fm isu pano hatigone kunongedzera kuti endai kuna ningi kana kuti zodai isu chatinoita pano pastar fm kukupai mukana wokuti murondedzere dambudziko renyu sekurondedzera kwamaita uku isusu takuchiti kune vose vanofunga kuti vanokwanisa kukubatsirai ndofunga muri yezimbabwe kana makateerera vanhu vari kutaura kuti hatisisina kana mari tatambura tanzwa nekungobhadhara hapana saka vari kuda kubatsira tikutarisira kuti munge muchizobatana nemhuri iyi muchibatsirawo pachena munovabata panhamba dzinotevera 0715 861 557 0715 861 557 ndo pamunovabata ipapo kana kuti pa 0772 667 443 0772 667 443 ndo nhamba dzamunovabata ipapo ndofunga mangonzwawo chichemo chavo manzwawo marondedzero avaita uyezve vataurawo rubatsiro rwavari kutarisira imimi kamunotitenderawo kuna mambo kuti hanzi tinotendawo nekubhilivhawo kumunefenyuro yedu yestar fm inozikanwa kuti inobatanidza vanhu vane matambudziko muchizosanganawo nevanhu vanokwanisa kuti vanga vachikubatsirai handitika saka tinotenda nekuuya kwamaita tichitarisira uye nekuvimba kuti muchawana rubatsiro ende tinoziva kuti rubatsiro mucharuwana chedu kupa vanhu nhamba dzenyu ivo ndo vachakubatai imi ndimuri kuziva zvamuri kuda ndimi munosarudza mega pamuri kuda kuti munge muchibatsirikana handitika saka tinokushuwirai mhanza yakanaka padambudziko renyu iri kuti musanganiswe nevanhu vanokwanisa kuti vanga vachizokubatsirai handitika alright baba tinotenda nekuuya kwamaita nevana venya tinotenda hanzvadzi yangu tinotenda zvikuru handitika tinotenda chaizvo alright aiwa tatenda nhamba dzavo zvekare 0715 861 557 0715 861 557 ne0772 667 443 0772 667 443 tatenda muitirwe zvakanaka Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Sound
sounding good all the time indeed. Yeah, ndo nyaya yacho, zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa vedu veka. Dzimwe nyaya dzinorwadza, dzimwe nyaya zvamunoona zvinodzimba mwoyo, zvinosiririsa. Muchinzwa zvichitaurika ka munongoti zvinhu zvinoitika kana kuti zvinhu zviri kuwanikwawo muupenyu. Asi ukazonzwa dzimwe nhoroondo dzotaurwa pano, ndo paunoona kuti upenyu hausi nyore, zvinhu zvakatongooma hazvo. Right, kune avo vanotenda mune chivanhu, sunungukai kubata Sekuru Kanengo. Sekuru Kanengo anobatika pa 0772 965 955 0772 965 955 kana pa 0776 069 409 0776 069 409 kana kuti vari kubatika pa 2079 Bannockburn Road ku New Marlborough, pa 2079 Bannockburn Road off New Marlborough pa New Mazowe Road, anzi mukangopfuura pedyo ne Marlborough police station ndo pamunokwanisa kuti munge muchivabata. Hamonika chiregai pane dzino nguva tichitambira Apostle Peter kubva ku Mercy World Mount Gilead Church. Apostle makadiho tete munofara here? ndofara ndimi nadzo nyaya dzinodai kupisa. Imika shame, this is sad. Kungoti hazvo tete, this is so sad. Kungoti kutenda kwemunhu ndo kunomushandira, asi nyaya dzakadai tete ndo nyaya chaidzo chaidzo dziri kuadreswa nemunhu waMwari kuchechi. Imagine tete kuti kune nyaya yakada kudai yevanasikana who were about 6 vaiva vana vasina kubvira varorwa, kuda kupinda mudzimba hamupindike tete. Kutozoziva munhu waMwari kuburikidza nechiprofita ndokupika kuti mumusha mune chikwambo chiri kutora vanasikana semadzimai. Saka wese ada kubvisira mwana uyu anobva afa. Wese murume ada kubvisira mwana uyu anobva afa. Kusvika munhu waMwari vavaitira munamato ndokuvabatsira. Then yabva yandiriminder nyaya yakanga iripo Sunday ino tete yemurume akaruma negarwe achiredza ndobva adimbuka gumbo. Vanhu vachifungidzira kuti kungorumwa negarwe chete. Munhu waMwari ndokupika kuti haisi nyaya yegarwe, inyaya yemhepo iri mumusha, yemombe dzisina kuripiwa, yaakupedza vanhu vese. Ndobva munhu waMwari vaprofita zvikanzi mai vako iwewe uri kutotaura vakafa, but vachifa havana kufa kwakanaka, vakatofa vapinda mutsaona ndokudimbuka gumbo the same side ranga rakarumwa murume uyo. Zvoratidza kuti imhepo iri mumusha yatopikira kuti wese ari munomu gumbo rake rekwaleft anofanirwa kuzosvika pakufa rachikoka. Then munhu waMwari prayed for that person. Vanoda that they can go on our Facebook page. Iripo nyaya iyo yakaitika musi Sunday, yakanga iriko kuchechi musi Sunday. Hasi story ina gumbo munhu yeye tete akufamba nedondora riri garwe rakaruma, but munhu waMwari vozviona kuti haisi nyaya yegarwe, mune mhepo iri mumusha iri kuteera vanhu ichidambura makumbo chete. So kana ichiti vanhu yai kuchechi tiri kuzviziva kuti mumisha mune vanhu vanobata mune zvinhu zvirimo, but kune murume akatumwa pamazuva ano kuti azodzikinura misha, azodzikinura vanhu tete. Okay, all right. Saka mataura nezvemuswe Sunday, no muswe Sunday mamuri pano muchitudza kuti kune service ku showground Convergence Hall, zvamuri kutaura matestimony mabasa akaitika. Toziva kuti Thursday tinenge tiri pa State Lottery Hall. Thursday tinenge tiri pa State Lottery Hall, tinenge tichingokontinya. Munhu waMwari vakazvipira kunamatira vanhu tete. Kuna vamwe vanenge vachiti ndine kuchechi kwangu ndinoda kumhanyira Sunday ndesipo. Munhu waMwari ati uyai neThursday yacho tositanga na 5:30, but this Sunday because of our numbers are kuincrease yevanhu, we are starting at 5 o'clock, so which means our doors will be open at 5 o'clock. Munhu waMwari vari kungosvika vari kuzoyambutsa vanhu because zviri kuitika mumusha mungozviona pano tete kuti mangwani.
Okay, right. State Lottery War on Thursday kubva nenguva dza 5 o'clock muguta reHarare nditika. Right, online muri kubatika here pama-services or ma-prayer sessions or ma-teachings online. Muna waMwari vatanga program yakanaka tete. Kune vanhu vanoteerera chirongwa chenyu, vanotifollowa, vanoti tiri kunze, we are in Australia, we are in UK, but we can't attend my physical service. So starting this Friday, we have got an online service with the men of God. It will be 100% prophetic. Uripo pafoni pako, uchidurirwa nyaya dzemusha menyu, uchitoyambuka uri ipapo. Vanotaura munhu waMwari achiti distance is not a barrier. So what we are going to do is we are going to encourage everyone to go and follow page rakanzi Prophet Elijah, riripo Facebook page, Instagram page yavo Prophet yakanzi the real Prophet Elijah. Then we have got a WhatsApp group for everyone who is listening, where the men of God will be praying for people, preaching to people, delivering people, vachita ma-declarations anobatika, ma-testimonies aingachishewa imomo. It's an online platform yavhurwa nemunhu waMwari for everyone vari kunze, vari muZimbabwe, vari kure, vari kuBedbridge. Make sure you send us message on WhatsApp. We add you in that group. So our numbers are 0780 413 472. 0780 413 472. Kana 0780 413 402. 0780 413 402. Send a message tifonere itisre my text WhatsApp tiripo. Make sure you follow the prophet and you will see my text. I can see people are already calling. Vanhu vari kuda kubatsirwa. Ndozvatiri kuda. Munhu waMwari vakatumwa tete kuti vazobatsira vanhu munguva inoi. Anditika aiwa tatenda Apostle Peter kubva kuMercy World Mount Gilead Church inotungaberwa kana Prophet Elijah. Namba dzavo zvekare 0780 413 472 kana kuti 0780 413 402. Tatenda nekuya kwamaita muna wani. Thank you, Tete. Maita hii. This is Tilda live on Star FM. Harmonica tichiri papo tisati bata zvinhu zvakawanda zvakasiyana. Right, Hanzi having solar is so cool. Tangodaro muri kuziva kuti CEO vedu kubva kuVox Solar Energy vave panzvimbo. Mukobatererai maswera sei? Taswera maswera sei kuti ndoziva toswera tingotaura nyaya dzemabasa edu dzemasola dzemaball nezvimwe zvakadaro handitika. Ndizvo chaizvo. Right, ari sei mabasa? Tiri kungofamba nayo chirimo museason yeFathers Day iyoyo tingomhanya nayo promotion iyoyo tete. Handitika. Yes. Mazano nekachando karipo, mazano kakula zikaripo kono uri kuti mukadzi ngamukambovesa moto atange kudziisa mvura. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kana Vox iripo hazvitendedze zvinhu zvakadaro. Vox haitendere zvinhu zvakadaro kuti zviitike. Ndizvo chaizvo. Handitika. Right, zvakamira sei nepromotion yedu kunyanya takutasira unopedza mwedzi unoyu weFathers Day. Zvakamira sei? Papromotion yedu yeFathers Day tiri kufamba nedingendera rekuti celebrating a father with a gift that keeps on giving. Saka tine mapromotions nemadiscounts atinawo kuVox anotangira kumagiza kune nyaya chando chakuya ichi chine masolar giza tinotengesa. Saka tine mizera yakasiyana inotangira kubva ku100 liter, ma150 liter nema200 liter. Saka ese magiza yatinoita zvekare supply and installation. Saka magiza yawayo ndopatiri kurana promotion panenge pane 8% cash discount on any geyser that you select tete. Asi kugumira ipapo tiri kuenda zvekare kunyaya dzekuchera dzemaboho patinotangira kubva kusighting, and iti pasighting tinoshandisa michina yechimanje inotipikira the best point within the given area. Kana yapika the best point, it give us the pictorial view yepoint yedu yatiri kufanira kuchera. Saka papictorial view tinoita kutoona tsinga dziri kufamba nemvura, tichitoona structure yeground, zvinozotibatsira pakudetermine the size of casing yekushandisa. Mushina uyu zvekare unokwanisa kutiudza the minimum recommended bore depth on the point yatinozoshanda nayo kana tichinge takuchera. So for this sighting muno muHarare tiri kuchaja $90 only for sighting. Kana tichinge tapedza izvozvo takuchiuya pakuchera we are only charging $900 only, that is drilling and casing up to 40 meters. And up to 40 meters? Yes, up to 40 meters. If it's going to be anything more than 40 meters?
additional charges will be $30 per meter. And isusu pakuchera, we take pride in the type of casing yatinoshandisa. We only use Pro Plastic and Drip Tech, and these are trusted brands. Kuti tinoziva tikakesa bhoo redu, we are guaranteed kuti rinogara for a long time. So kana tichinge tapedza izvozvo tete, takuchiuya kumapump installation. And kumapump installation tinoita zvekare mapambi emagetsi nemapambi emasolar, tochizoita mawater tank nematank stand. And kana takutaura nyaya dzemapambo nematank stand, mawater tank netank stand, tinooffer zvekare atinoti mapayment terms. Payment terms apa kungobhadhara deposit. Kana wabhadhara deposit, then tokuitira basa, the balance you pay as you enjoy the system. And izvi asikugumira ikoko tete, tine imwe project ratikufamba naro, ratikuda kutoti tete Tilda project. Exactly. Hatichadi zvigubhu, hatichadi ma20 liter buckets anenge akati kata imba yese. Right, aiwa Vox Solar Energy yauya kuipa haiyo system ndakaifarira hangu. Right, tirondedzere kuti zvakamira sei. So this is a water backup system, anditika tinayo pamuzera yakasiyana siyana. Panenge pane water tank netank stand, anditi kana taisa water tank netank stand tinolinka water tank rako nezinwa, anditi panouya zinwa paya mvura yekanzuru inobva yapinda muwater tank mutengi mako, rofilwa tank rako rozara tank rako. Kana yaenda yakubva mutank ichipinda mumba, zvakureva izvo kuti hausina need yekuzara nemabhaketsi mumba, anditi hausina need yekuti uri pakati peusiku uchirota hope kuti ndifanira mvura yauya kuti ndichere mvura. No, mvura yako painongouya chete yakupinda mutengi. Exactly. Yobva yangochengetwa imo. Exactly. Chako kungovhura tape kana shower wakutoshandisa mvura yako. And unokwanisa zvekare kuzoita mvura yekutenga, anditi ukatenga mvura weifila mutank yakutongopinda mumba direct, wangovhura shower yako, wangovhura tape yako as usual. And kutenga mvura roughly about $5,000 anorange between $40 to $50. Watoita chirungu. Yes. Alright. Pane pamataura imi kuti mvura yekanzuru painenge yauya, kureva kuti mumba imomo mune makushanda yekanzuru. Yes, exactly. Atichaburitse yatachengeta mumunenge muchigubhu. Exactly. Asi painovhara yemuchigubhu yemutengi ndo inenge yakushanda manje. Exactly. And zvichiitika automatically. Hapana chaunobata ipapo. Mukoma tiri matononokera vanhu nenhamba. So vanoda kutibata, you can contact us on our Econet number, which is 0779 222 22 then 8 kokupedzisira. That is 0779 2 5 then 8 kokupedzisira. Or you can visit our Facebook page kana uchida kunzwisisa more about these products that tikutaura, which is Vox Solar Energy. Vox in a VOCX, that is Vox Solar Energy. Or you can visit our branch Mtown Tunowanika Pakuna pa Harare Street na Albion, that is number 125 Harare Street. And muno muZimbabwe pane kwamunoti hatisvike? Hapana kwatisingasvike. We cover the whole of Zimbabwe, kubva panyaya dredrilling idzo dzidzi, even mawater backup system iwaya cover the whole of Zimbabwe. Unga uri kuZumba, Beitbridge, Bulawayo, Mutare, we cover the whole of Zimbabwe tete. Anditika. Mukoma tiri toda ngokutenda nekuya kwamaita muchirungu. Thank you so much, tete. Alright, tatenda siyabonga. Right, anzi namadzibaba Benji vanowanikwa kakudziva rasekwa extension kumashops kunonzi kwa chairman. Hanzi munongosvika ikoko mongoti muri kubvunza kwa madzibaba Benji, mukangosvika kumashops kunonzi kwa chairman. Madzibaba Benji vanoti huyai nematambudziko enyu, Mwari vanokubatsirai uye naMwari zvinoita. Munokwanisa zvekare kuvafonera panhamba dzinoti 0784 495 223 0784 495 223 kana kuti pa 0713 102 046 0713 102 046 kana kuvaona pa house number 3872 kuri kudziva rasekwa extension. Munokwanisa kubatsirika mumatambudziko amuri kusangana nawo muupenyu. It continues to be louder, stronger, and further, according to the Zimbabwe